right ndo kuvathana ngurira kati ndine ndine mhuri yangu ndine vana vangu okay saka na I just need a girlfriend only ushamwari chete chete okay tsara chokwadi akataga ndinyenga munina wavo ndiwa ndaida ndiwa ndaida na 9 feet vakazonditana ngura kuti vasitakura okay ini ndo bandawa tsana ngura kuti ma breach contract edu